Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Totenda Mwari kuna vakunda, tochemera vamwe vawane zvivindi zvokukunda. Tombonakirwa nekwaya. Amen. Ehe. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodanda vacheki vake, kurene pechoma funde haiva kuti apinzwe mudura. Swedeza musi takura wanda. Swedeza musi kumusha. Mauranani asina kuchena bahari kukasika kuswedera. Mafunde akara swamuchitema unganize nguwa ichipo. Swedeza
wenzane rudo zimera kanaka rekunenga toko kwatosundwa neururudo runotipa michero yakawanda Seneza musi takula tauranda Seneza musi kumusha Nichabata fungwa yakanaka yatinowana kuna Exodus chapter 4 na Exodus chapter 5 ndine fungwa yandinoda kusimbisa nayo sangano zvizhinji zvataingadzidza between chapter 1 and chapter 2 but ikaenda ndichingokupai ma-appetizers. Amen. Hallelujah. Yes. Chapter 4 pane ane bhaibheri rechikaranga. All right. 1, 2. Okay. Atidzorewo pedzedu mumunamata. Gracious Heavenly Father, enlighten our lives by the power of truth. Sanctify our minds by the power of truth. And Heavenly Father, sanctify our lives by the truth, for your word is truth. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. All right. Exodus chapter 4. Exodus chapter 4. Verse 2. Jehovha akati kwaari, chinyi icho chiri muruoko rwako? Akati, itsvimbo. Mwari vakomborere kuverengwa kwezviravo. Amen. Chapter 5. Chapter 5. Verse 1. Sure kwaizvozvo Moses naAroni vakaenda vakati kuna Farao, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire mutambo murenje. Verse 2. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Amen. Simple and straightforward. Kazhinji solution youpenyu yedambudziko roupenyu hwako chiro chiritori muruoko rwako. Amen. Titose dambudziko rako rinouya riri pregnant. Kuti wava mudambudziko ndiJehovha vari kuanaunsa kuti wauchifanirwa kuchibva pawanga uri to the next level. Amen. 2. ndiJehovha vari kuti rega kujairira upenyu. Titose vanhu vedenga. Saka Mwari solutions dzezvinhu zvinotinetsa dzagara dziri mukunetsa kwazvo. 2. Simba rokukunda chinhu chawatojaira nechikare. And you take it for granted. Amen. Moses anzi naJehovha, konai mjaya chii chiri muruoko rwako? Vaita argument back and forth. Moses achiti hazvigoni mudhara. Moses akati hazvigoni mudhara. Mudhara akati usawari. Neni zvogona. Kukayaiwa baba hazvigoni. Mudhara akati zvogona. Moses akati ndoda kumbodzidzisa imwe shumo mumunamato. Kuna vose vanotenda dzidzai kuita argument naMwari.
musakasira kumanyira thy will be done. Amen. Ukaverenga munamato wa tense unotaura nyaya yokuti tipei nhasi. It's a demand in the imperative mood. Give us this day. By right, we have a right not to negotiate, but to command God. Because hapana chimwe chati chakumbira chichatyisa Mwari kana chichachinja umwari hwa Mwari chiri pamusoro pechipo chavakapa for free saJesu. Saka kana uchifugama usafugame nomurwi wezvivi. Fugama nenyembe dzohwana hwokumusha. Wasvika wati give me. Mwari vanoti mosi woti. Mwari voti mosi woti. Rakavira zuva vaviri vakachiriridzana. Asi akasarenda ndiJehovha. Moses akamubhabhatidza. Kukai alright Moses ndabvuma. Achataura ndiAaroni, iwewe ungoita. There are no negotiator. He has no problem negotiating. Amen. Kwe umaona manje mdara hapa magona. Kukai Aaron, sandi Aaron yerewu yari kukuchingamidza. Kukai zvokwadi ndiye, kukati usahla. Iwe ndichakupakira muromo. Uchava Mwari kuna Aaron. Aaron uchataura. Mwari wave converted, wabvuma. Manje imi mune dambudziko rokuti mukaenda mumunamato. Mwari, zvino tiri vatadzi. Akakufirai muchiri vatadzisa. Musati mamuziva. Akafa fi. Amen. Saka uzongofi watadza kudarika chakatofira kare. What motivated him to leave heaven? Kwaiva kuti wauri mutadzi. Dawaiva usiri mutadzi Jesu aifa. Saka kuramba ungoannounce kuna Jehovah kuti uri mutadzi uri kuwesta Mwari nguva yaMwari. Learn to pray. One with confidence of knowing you are his son, his son. By the way, son is an heir. Azvirevi kuti mwana komana chete. Ose mudliwe naka. Male or female is son. Amen. Muri pano here. Totenda Mwari. Saka muchiuya kuna Jehovah uyaisa vana. Vadlivei. Mudimande nhaka yanyu. Mwanakomana murashiki haana kumbotsa nzira nokutsaudzira. Akaenda kumudhara akati baba izvezvi. And look at the words he used. Give me. Izvezvi. Baba ndipei. Haikona ndipeiwo. Zvoita songe uri kukompita nokuzvikompea navamwe. Ndipeiwo rori nokuti ningiwa maka Baba ndipe rori yangu isina ine yandaona next door. Nokuti Masai oda kusengewa. Makabichi oda kuenda kumarket. Ndipei rori. Haikona ndipeiwo. Amen. Dara rakamnyima ere mfana. Kaswera kuchaiva. Tritosere. Dara radini. Sometimes God can be so careless. So good he can spoil us knowing we are going to destroy. He still gives. Because he's abundantly merciful. Padondo
tikazotorovera Mwari vanoziva tichadzoka. My grace is still sufficient for you. Shokoroti Chii Muruoko, sorry, dandamboti it's okay. Shokorati Chii Chiri mui. Chikomborero chako chagara chinewe. Achitsvaki mabhishopi. Istangotumwawo kuno kuzongokuratidzai kuti musatarisa kure. Hachizi kuAmerica. Chiri Muruoko. Dzimwe nguva husband yako kamfesi kawajaira pachechi. Kagara kari within your reach. Iwote akasauka. Hana kana mota. Haashandi. Domba kurova ine imwe revelation ya musati mamboona. Chakapigwa mukadzi munhukadzi chibereko hechi. Chero murume avadashanana achembera mukadzi una simba rokubereka murume akaberekwa kare. Hapana chamawa. Mai Muhau vakonewa kubereka murume pandiri. Umwe mwanasikana wa mai Manguve akaona husband kwandiri. Anobereka potentially ya waitora waisa mchibereko chake wakurudzira chavo na mandiri dzamara chabuka. Kana musina kuwai mozadzi. Kune mwivasikana vasati vawanikwa. Do not marry a man because of what he has, nor what he has achieved. Marry a man because of his potential. Sometimes uchasangana naye ane 40 years, iwe une 20. Kana ane potential murume. Makore yake hausi urume. Potential yake ndo urume. Anejeve hao. Hallelujah. Chiri mui. Dokuudzai chakavanzika. Ndaverenga verse 5, chapter 5. Primarily because I need to bring this to the surface. Chapter 4. Mwari vari kuvhunza Mose. Chii chauinacho. Muruoko rwako. Chawakabata. Chawakakukuchira. Chapter 5. Pharaoh what? Mwari ndiani? Kuti ndikutenderai. Ndimterere. Ndiite sokurayira kwake. Hapana chamavona. Chiri mumaoko wako Chii. Ndiyo ansa yaizopindura mubvunzo kuti Mwari ndiani. Danda riya rakamira kutanga pachiwoniso chokutanga kundovhara rusando. Dando rakamira kuti tote. Nokuti mhinduro yagara yaive muna Moses muruoko rwake. Ndakuda kundovhara. Magwadziwe. Isitovhara iso. Toda kuvhara ichiri kuzipa. Ndoda kukuudza chakavanzika. Usajaira chunhu chiri muruoko rwako. Usachitora for granted. Usachizvidza. Kuna Mose raingove danda. Akati ndiro randadonzva naro. Ndichikwidza makomo. Ndichitidza machinda eCID. Anga achinditsvaka achibva kuna Faro. Ndichitiza namakwai. Rakanga riri danda raihuka naro skwayana zvapaikira mumapako. Rarajairika rainhuwa iye
rainhuwa neweti nendove yeumwe makwai. Sachijairira chiri muruoko rwako until wachisa paruoko rwaJehovha. Jehovha vakati chikande pasi. He cast that stick on holy ground. Ikamuka, ikaita Egyptian cobra, akatiza danda ranga achaira. Usazvichaira iwe. Imbazvikanda panzvimbo tsvene. Imbazvikanda pamakumbo aJesu. Uchazvitiza iwe womene. Pane mai inohlisa mudzimai wamuridzi pauri. Uri nhubu njeno kuti unofarira kupindura. Imbodzikama. Umbozvikanda mumakumbo aJesu. Uchatiza mai yedhoka iri mauri. Uchatiza mvhangeri akapaka seri kwamashoko ari mauri. Sangonakigwa kuva mosquito nyinyi. Imbonyarara. Umboumburuka pamakumbo aJesu. Mwari ndozvininipisa. Ndinoziva handizivi. Ndizivisei zvandiri. Ndizivisei chakavanzika chiri mandiri. Ndine dambudziko rokupopota. Ndinopopota kusvika pakuzvidza murume wangu. Imotove nani muna varume vanogwesha kuuya kumba. Chero rikapenga rodzoka. Ndipenga udzoke. Sara wakapinda bhizi. Ruviri rutatu murume achiti ndaunohura kuti ndisaurawa. Ndati une laki kuti benzi rawinaro rodzoka. Sara wakatengesewa mahara kuseva life yebenzi riri baba vavasiya kumba. Asi pachakadzoka Sara hachina kudzoka chagungwa mashoko. Chakasvika chikafugama chikavapa mvura kukaitenzi wangu chii chimwe chamungada. Motova nembayo neshungu dzokuda kudhivorce. Chii chiri muruoko rwako. Hallelujah. Ndombokuverengerai. Joseph anga asina zvinomboshamisa. Amen. Akanga nekaupenyu kake kakatengesewa. But chikuru chaive nacho chive chisina maturo zviroto. Nguti rairota pfana iri rairota. Hallelujah. Akapotsa afira kurota. Ndokubvaita tsika yokuti hai ukakanda zviroto zvako kuna bhuti nasisi unofira chausingazivi. Chikadiscover kuti hai pane njunda. Ukangoti cheka roto kanodzoka chava chinhu. Hamuna kuwa here. Webekari wakadini. Wakafa. Chamuvonera. Sango kanda zviroto zvako pamapenzi. Isa kuna Jehovha. Uchakahlamara. Usakanda nhamo iyo yawajaira kutaura nezvayo. Imboinyarara one day. Umborega kuudza mamai epasavada. Nokuti anokuverenga senewspaper. Unosara wokolekta mumpiro vachingoti zimtikoni ziro riri kurogwa nomurume. Vanokuita nyaya. Uchivapa chirayiro vanokudzokora kuti tokuziva.
wagara kumba kwako zveiwe murume hauchamuzivi. Wakaitaurirei pamapenzi. Ingava svina kwauri, kuna Jehovha chingava chombo chamakoko, kanda pamakumbo ake. Asvika kuna Farao, ndiyo svimbo yaakakanda pasi, yayajaira kukandwa. Amen. Kandikavo zvenandi. Ajera kudini? Kukanda. Achikanda chikamuka chitanda. Vakati tazvijaira. Hapana chinoshamisa. Vakanda dzavo ikadzidedenya dzose pfu. Aroni chikaisvasvavira yaidza yaguta. Usava nenhomba yokukompita, famba woga. Vachaidza kuita saunoita, unovaminya vose. Tanga chibhekari chako chamabhanzi. Wachera gomba iroro, waita tray 2 3, ukandodzisa pashopu yemuvakidzani, mabvumirana, usaramba wokumusira ka $4. Amen sanga. Uchawa koi makomba awanda muraini. Usahla. Rako rinominya. Vanga vanawo makomba si recipe iri mubudu. Safamba uchirasha recipe. Kuti yakaminya sei zvongozihwa naJehovha naAroni naMose. Ikadzidedenya dzose pfu. Unoziva chinonakidza? Ndiyo svimbo yakatanga ichifamba mune zvavaigona kuita. Ikarova ikasvika, vorovawo vosvika. Ikarova ikavhura gap, vorovawo vovhura gap. Asi yanga yajaira kurova, yasutswa nomweya wedenga. Ndokubva avhura gap, vaFaro havana kuzotevera kusvikira kufa kwamatangwe. Israeri akavati ava kumusha. Chii chazokukonesa kubudirira muupenyu? Chii chazokukonesa kunamata? Chii chazokukonesa kufamba naJesu? Usatsvake kuti kuchauya vaparidzi zvekare vachabva South Africa, vachabva Harare kuma-conference office. Urizi benzi, chishoma chawabatiswa chidzosere pamakumbo aJesu. Uti Jehovha, ndozvandabata, ndiratidzei udzamu huri mazviri. Uchatiza. Kwete kutiza kwokutiza, asi kutiza kwokufara. Haleluya. Chii chiri muruoko rwako? Vamwe vedu hauna chinomboshamisa. Kaupenyu kanosekwa navamwe. Azingoti ningi. Hakuchina, wapera basa. Usahla, chavanoseka kanda kuna Jesu. Haleluya. Ndivo futi vachadzoka vakuda kuita shamwari newe. Haleluya. Rega vaseki vaseke. Iwewe dzosera kunani? Na Jesu. Doda mara ndinaro manero anasi. Haleluya. Usahla unacho. Kungoti wachijaira. Imbotarisa chawajairisisa ndicho chaicho. Ichocho chawazvidzisa ndicho. Dzora buno Mwari vachishandisa. Chimota ichocho chisinga chawani wisisiki. Chofamba chichingodhensa dzosa. Chakadlamara. Waona kuti isu vamwe tiri vana makanika. Hatingokaniki mweya yavanhu chete nesimbi todzibatanidza. Tinoswera taakuparidza tichiinda nemota yanga iri mukeche Land Cruiser.
usazvidza chauinacho, hakuna chinotarisika pasi. Usazvidza upenyu hwako ihwohwo hwawashakadza nembanje dzosa, zvasara izvozvo. Unza kuna Jesu. Vapedza varume raini rose richibvisira laki panewe somunhukadzi. Imbodzosa kuna Jesu zvasara izvozvo. Umbovaudza kuti laki tavhara. Shopu yelaki yadini yavhara, tadzosera kunani? Kuna Jesu. Uchazvitiza iwe. Mara mukomborerei muvenesa. Zomnonori wangu Muriri wangu Bonesi munyarazi mumatambuziko Yesu mnunuri wangu Muriri wangu Andina imea hama inopinda imi Murichi shangu changu mupenyu wese Kananda wa mudima apondino chema Jesu mnunuri wangu Muriri wangu Andina iwe hama inopinda imi Tenzindo muzimbira shamwariye idi Ndino muda kupinda vanhu vese pasi Jesu mnunuri wangu Muriri wangu Andina imwe hama inopinda imi Muriru faro rwangu mupasire dima Nofara nemikwazo kwazvo munangaro renyu Jesu mnunuri wangu Muriri wangu Andina imwe hama inopinda imi Tere wana wa Mambo Chiri Wana wa mambo Toi Parendo Jesu mutungamiri Yesu atichazo chitite Kwa hari Toi Parendo Tino yenda kumusha Tino yenda kumusha Toi Parendo Tino yenda kumusha Apo kusinadi ma Jesu ari kupenya Toi Parendo Geru faro toye
tinashika toimba parendo. Toyenda, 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 Ngerufaro toyenda, toimba parendo. Hatiregi kuimba, moyo ili kushinga, dakara tinashika, toimba parendo.